Hello guys, it's Tapfuma. Kwazai mese zviri Mudzimba family. Tangoyo panapa kuzotaura about Mutsine. Unonzi Mutsine unonyanya kuwanika nguva yekunaya, rain season. Mutsine unobatsira pane zvakawanda. Vanorwara nemwoyo, vanorwara blood pressure, vanorwara diabetes. You can eat this plant. Unoriwana everywhere. Kuti kudhara taingorisakura richiti sora. Vamwe vanhu vanotorisakura nanhasi vachingoti sora. Asi health benefits ane this plant they are countless. It's a lot. So inini ndinotema ndoboilisa. Ndaboilisa ndomwa tea yachona. Kana ndamwa tea yachona, mashizha achona ndinoaita futi muriwo. So now that's what I'm doing. Ndinoda Mutsine. You guys can go and search online on Google. Just type BlackJack, and then you can actually find out a lot about BlackJack plant. You will see kuti zviri Mudzimba tiri kumwa health, tiri kudya health. We are staying health. It also prevents zvirwere zvakawanda, kuwedzera ropa. Zvakawanda, go and search. I'm not a doctor, but I've done my research well, so I'm going to tema. I don't know how many actually knows about Mutsine. Ndakatanga kuziva manje. Andina kana pandakakura inini ndaisamboziva kuti Mutsine unodyiwa. Ndaingoziva kuti tsine dzaiirritata dzichitibaya tichisakura kumunda kwaRusape. Ndokwandinobva, by the way. KwaRusape, kwaTandi. Amene kana waripo wanoziva kwaTandi. Ndokumusha kwangu. Inofuma mhanza yangu. And na Moses Malone. Hello, brother. Na Moses Malone? Yes. Hey, Moses, how are you? I'm good, my brother. It's been a while. Wow, it's good. I'm actually overwhelmed to actually see that you are there. You are watching me live. How is Uganda, or you are back in Denmark? And Anita, na Miss Anita Barara. Murisaiba mkuru vedu. Ndiri kuti dziko ukadi. Dziko rucho tsika madhaka. Tsika magwiro karo. Right. Ndiri right zvangu. As you can see, ndiri kumboita zvemutsine. I hope you guys are okay. Tinotenda nerutsigiro rwamukutipa. Mukutipa rutsigiro rwakasimba chaizvo. Zviri kutipa simba rekuti tirambe tichikontinya kushanda. Tinotenda. Anzina Moses still in Uganda. Skanzina mamoyo dewa mare. Bamukuru batanya unoda kurowa. Don't worry, batanya ndiri kuvarowa zvangu. Pavanongomuka kubva kuhospital, I'm going to sort him out. Skanzina Joseph Mazorodze. Tapfuma ndeipi mdara wangu. Ndanzwa inzwi rangu napo watching from UK. Maitanya vaendepi nhasi? Me, I'm good. Baba Tanya is that's him behind the camera. I'm used to be behind there. That's why you see I'm not used to be on front of camera. Maitanya vari kuuya zvo, vari munzira. I think you guys, you will see a couple lives today from Batanya, from Nyasha, Tete, from Maitanya as well. I think from Lily too. Anzina Joseph Mutsine kawani wena. Good. Zviri kubatsira vakawanda. Skanzina Anita
I'm pretty fine. Morese your cameraman. Hey, Mutsine, nayo senge seni munhu akasimba seni so ane dumbu raada kuita get rid of. Ndinoda kutoitawo kuti dumbu ndiitowo silimusa batanya. Ndinomwa mutsine uyu. Mutsine unobatsira that is. You will see me, I mean, ndongokupai a few months muchandoona ndachinja kubva pandiri panapa. Hanzi na Tinashe Masharu. Bamukuru ndipo Mutsine. Ari kupi Tinashe? Are you in Zimbabwe, Tinashe? Okay, hanzi na Tawanda Mukutu. Ini ndiri kuda kuuya kuzoitawo part of your family. Ndoita hangu officers. Not an officer. Sure, every story needs an officer. It needs someone who low. Hanzi na Pausi Gereta Dionashe. Munondigonera for real. Hanzi na Kelly TJ. You guys are amazing. Thank you very much, guys. Tinotenda nekuona kwamuri kutiita, nekutsigira kwamuri kutiita. Ndimunoita kuti tirambe tichienda mberi. Pasina imimi isatipo tingatomire zvatiri kuita because hapana zvatinenge tichiita. Yeah. Pafano amene pamwe hamusingatozia kuti mutsine chii chaicho. I think munhu wese akakwira kuZimbabwe anoziva this. Dzinobatira pahembe dzo. Ndo mutsine wachona. Mutsine futi unobatsira kupreventa cancer. It also fights cancer. If you have cancer or actually go and search it, I'm sure you find out that it's a good plant or a good herb. Hanzi na love mochafa. Pamukuru mati Mutsine toita wekuita sei kuti tizomwa. Ine zvandinoita zvangu ndinoboilisa. Munoboilisa mvura iya inotena kuita green. Ndo mvura yandinomwa. Handirasi futi mashizha achona. Mashizha achona ndinoaisa mupoto, ndochekera maonyeni nemadomasi, ndotobika semaveji, ndodya futi because unoona a lot of fiber from it too. Unoona a lot of iron, I think. Unoona a lot of things from mashizha as well. Saka ndotoadya semaveji. Unongova prepare like normal vegetables or cabbage. Hanzi na Mamoyo Dewamari. I'm fighting ovarian cancer bamukuru, but ndiri kure UK. I've actually seen online where people get to unotengeswa but unodhura manje kuEurope. Kuno kuZimbabwe we can actually find it just anywhere, but in Europe now it's expensive. But if you have someone who's coming to Zimbabwe and who's going back to UK, can actually bring it for you because unogona kuitwa futi mufushwa. You can dry it and then put it in the parcel and then or send it to you by DHL. I think it's also possible. I'm really, you have to fight hard. I know I don't have anything to say about it. I know that you are fighting a terrible disease. And all I can tell you is keep your head up and fight hard. Don't give up. Don't give up. Hanzi na Anita. Unonzi chii in English tuzogugula Mutsine? Mutsine unonzi BlackJack. Ukangosearcha paGoogle kuti BlackJack, you will find this plant. Tadionashe Mapute. You guys are amazing. Dakuya kuzokuonai motipa sadza neMutsine. Mutsine ndotokubikira ndiri nini. Wazwana edo mazwano wese wamuri kona havauziye kubika indakarodzidziswa. Amero libatanya nogona kubika ere chawadzidzisa. Nogonere kubika libatanya. Ndakubikira mungatotizira umba kwangu ndosanga singatobika. Totizira upeka mabhegi kuya. Right, Florence Mandikisi, bamukuru muri sei? Hi Florence, I'm fine. I'm staying healthy. I hope you're fine too. Guys, feel free to go to our Facebook. It's Zviri Mudzimba Drama. Like our Facebook,
so that we actually put some pictures there. We do a lot there, and you can get to see something that we don't post on YouTube, on Facebook. Um, the same with our Instagram. It's Zviri Mudzimba Drama. You can now also find us there. Yeah. Ranzina Simbisai again, going Ganchima. Simbisai, Matiza. Guys, you are amazing. Watching from Italy. Tadiwana Shemapute. Sakanda Kuda Batanya Towedzira Muri. Natanya Shons. You guys are dope. I wish Ngona this drama every day. How is it, Bamkuru? Yeah. Thank you very much, guys. Tinoramba tichikutendai makakosha zvisikaite kwatiri. Tinoti rambai muchiona zvatiri kuita, muchidzidza, muchitipawo mafeedbacks. We love those feedbacks, but pamunoona patoda kuti tigadzirise, tinoramba tichigadzirisa. Production yedu ichiri kukura. We are trying so hard kuti there's a lot of things for us to improve. So we are happy that you guys are actually muchinesu and the family yedu ikuramba ichikura. Saka toda kuti irambe ichikura. Musatye zvenyu kushare malinks and share zvenyu tiwande. Anzi Fernando Kurani ndoda kudzidziswa kubika BlackJack. Skanzi chamu yekonia. Bamukuru munotengesere Mutsine. Haina handitengese Mutsine zvangu asi kubika BlackJack kuri very simple. Kungocheka then moisa mupoto, mungoboilisa. Mvura yacho unoimwa kana ndokunenge kwaenda of course everything. Unoimwa mvura yachona, mashizha achona aya unongoabika as normal maveg, unoita zvauda kuisa madomasi, maonion, mafuta, wakutodya nesadza. Ini ndodya nesadza kana kuti ndodya nerice, anything. Asi zvinhu zvandinoita ndinototi everyday ndinoboilisa Mutsine. Ndomwa Mutsine kana 2 macup pazuva or 3 macups. Early in the morning before ndadya anything, ndinomwa a cup of Mutsine. Okay, so Hanzina Wishmore 83. Ambovunza, I think. And but ndati ndinoziva that word BlackJack somewhere. Somewhere. Can you tell Bamkuru to explain? Okay. Maybe you recognize this because Mashija so are hard to recognize. Doris Madzokere. Tapfuma undigiro Mutsine paunouya kuHarare. That's my sister. How are you, sister? Ndichakuigirai kuHarare hausi kunyanyotsowanikere Mutsine. Ndichakuigirai, sister, don't worry. Vazukuru vangu vari sei? Fungai murefu. Hai Bamkuru, the best muriwo. Ndiri kuSA nditori nenzvimbo yandinotema. Svikanzi naN'ubevhoni manje kuno kuBotswana towana kupi? Eish. Motoita kuti motouya kuZimbabwe kana kuti mutumirwe nesomeone kuZimbabwe. Pana ambovhunza kuti Mutsine anouziva but haanyatsozive kuti chii. As you can see, aya maseeds eMutsine aya ndo dzedze dzekuti waiti ukapinda mumunda unobayiwa, dzinobatira pahembe. If you can recognize it. Ndo Mutsine ndizvaunoita kana watumbuka. Otherwise kana achiri mashizha chete achiri fresh anenge akadai. Hanzina Emily Mabibi. Bamkuru tifushireyo. Svikanzi naRuth Nyambe. Hauvave here Bamkuru, ndakambodya umwe ivava but waiva wakaoma. Mutsine unotofanira kutovava. Unotofanira kutovava and I think kuvava kwacho ikoko ndoko uri kutoda kuti ungochi uchirapika zvaunoda kurapika, ungochipreventa zvaunoda kupreventa. Unovava. Hanzina Dylan Mfundisi. Mutsine kwedu kwamutoko uti kanzota. Great job Tapfuma. Thank you guys. Kanzota. Aiwa tatolena kudzidza kupere. Kwanzi kupi? Kwamutoko. Kwamutoko. Tichauya kwamutoko mumbotibikirawo kanzota. Zvikanzi naEdwin Veth. Makaita zvekurima here Mutsine? Ndoda maseeds. Mutsine unongobuda wega. Unongobuda wega but
pane wamboti wada kupfushirwa Mutsine, ndichatoenda kufamu chaiko chaiko, ndaenda kufamu chaiko chaiko ndonyatso unotema masaga emutsine. This time ndoda kuufusha because kuzona rain season yadzoka, Mutsine unobatsira zvavo. Ini ndine hay fever. Pese pandinomwa Mutsine inodisappear. Ndakasipinda nemayezi akawanda ndichimwa ma hay fever pills, but pandinomwa Mutsine it doesn't affect me, so I drink it every day. Ndichakuitira futi another one yemuzumbani, ndomwe uri kundibatsira kuhay fever. Pese pandinomwa these two plants, Mutsine nemuzumbani, ndatone mwedzi, I think mwedzi inokwana kuita 9 months ndisikatore medication for hay fever because of this. Wishmo 83, you guys are doing good thing. Ndime matova vana tete vedu. We are learning from you guys, like today you are teaching us on something. You wish more. I wish more. Thank you very much. We are trying to just do what we can. We are passionate about what we do. So we thank you very much that you are actually part of Mudzimba family. Everyone is part of Mudzimba family. We should be able to teach each other what we know, because at the end of the day, our elders, you know, they know so much, but I think the world has changed so much so that people don't look at these things as. Anzina Abigail Sandy bamkuru ndiri kuuya kuChristmas box yemutsine. Yeah, Christmas tinenge Christmas atova ne good idea. Christmas chingorwa Mutsine chete. Chingorwa Mutsine. Kudhara isu taiziva kuti Christmas panotengwa hembe, taitengerwa hembe tiri vana vadiki. Taiziva kuti Christmas panouraya huku, tinodya rice. But these days we are eating those things almost every day. So zvinhu zvatisiri kudya every day ndeizvi. So I think Christmas, it will be good to actually for a change to actually eat Mutsine for a change on Christmas. Okay, Wishmo 83. So Tapfuma, today I did not go to work. I have a problem, but I think Nduguda inbox. The bad part of it, I'm not Zimbabwean, but I can see you can help me. Wishmo 83. Wishmo, how are you? I would like to listen to your problem. If I can help, then now, if I have some ideas and I can help you, if I know someone who can help you, I will refer you to that person. You can actually go on. You can actually text me on WhatsApp. My number is 0778. Okay. Let me say with the code, with the Zimbabwean code, since you're not Zimbabwean. It's +263 0778 355 997. Okay, so this ones I'm going to Jin Madziva. I missed the part of Mutsine Matimuno Batsire Kudiza Kupere. And Kudzai Glory. Thank you, Nekutidzorera Kuneze Chivan. Great job, guys. Keep it up. Mutsine unobatsira zvakawanda. Inini I'm just saying few of them. Unobatsira vanorwara nemwoyo nekudzivirira also zvinokonzera kuti urware nemwoyo. Unobatsira vane diabetes. Unobatsira vane blood pressure. Unoregulate your system, which flush away my toxins akashata from your body. I think if you just go online, you search BlackJack, health benefits from BlackJack plant, you will see a lot about this plant. I just know a few things, but. Kudzai Glory. Thank you, Nekutidzosera Kuneze Chivan. Great job, guys. Keep it up. And Fernando Kuran. Swat Domkrag. Ndochi Africans for Mutsine. Swat Domkrag. Well, they call it Swat Domkrag. Swat Domkrag. Yeah. Thank you. We know many words. Yambonzi chief before Mutsine. What was the name for it again? Okay, now it's Swat Domkrag. Yeah. Kanzi Natadi. Bamninas
bamnini bamkhulu asima kuda kuita madreads. Ya ndakatombenge ndinawo aisvikawo muchemo ndakati rega ndimbocheka ndiacheke nditange patsva kuti ndinyatsoaenzanisa abude zvakanaka chaizvo but bvudzi racho rakabva raramba kukura saka ndichiri kushuvira kuti richatanga kukura futi ndoadzosera futi marasta aya ichika BlackJack rinokura. Natadiwa mukutu ndadzoka I think ndanga achida kumboita office. Ndadzoka office avauya kuzokusungai mukuuraya vegetation hahaha. Deforestation of BlackJack ndikuda choko muhomwe LOL. tiri mazimbabweans I think mazimbabweans they don't believe in choko momwe anditi or we believe so much in it. I don't know, one of the two. Shamiso Chiuti, you guys are wonderful. You are the first drama group who interact with the viewers. Thank you. And Jin Mudzimba, I explained it last time about Mutsine. Thank you so much, Bamkuru. Kudzai glory. It works like an apple cider vinegar. Yes. Edwin Faith. Saka Bamkuru mvura yemutsine tonwa ichipisa here oro yapora. In mvura yemutsine ndomwa ichipisa. It's like I just use it as tea. Don't go in tea. So I think it's more effective kana ichipisa than cold. Martha Chikerema. Guys, makanyanya kudzidzisa magariro plus mabatsira nenyaya yemutsine. Love you guys. Na Clopas Macheka. Thank you Tapfuma. Wakafanana nevanhu vekwamapfume kumarondera kurusike mugodo street. Ndakafana navo. Pamwe vanobva kumusha kwangu. Thank you guys. Thank you very much. And tinoti rambai muchitisapota as Zviri Mudzimba. You are part of Zviri Mudzimba family. In Tapfuma and ndichange ndichiuya live there and there. I'm used to be behind the camera. And see confidence in front of camera. So then all the time then behind there. But ndichange ndichiuya ndichikupa my live angu mostly are going to be about natural resources, about natural these things, my herbs, what they do. Yeah, that's what I'm going to be giving you guys on my live. Okay, so this last one, Tina Madu, Botswana ya Pindira. Love you guys. How are you? How is Botswana, Tina? Would like actually one day we actually should travel, all the countries that are in Africa, especially the close ones, do an episode in each country. Okay. All right. Munyaradzi Mlambo. Benefits to chickens. Prevents coccidiosis, which is the #1 killer in most young chicken, and improves body weight gain. Yeah, that's true. I think I've searched it on Google and I found out it's true. What he's saying is true. Chickens, they benefit a lot from it. Alright, and now wish more. Thank you, Baba Tanya. Tanya is behind. I got the number correctly. And Dr. Prayer Mutoko. Mutsine is here and I drink it. Dr. Prayer Mutoko. Yeah. Kuna Dr. Prayer Mutoko. Varukutorekomendawo Mutsine, vanotomwawo Mutsine. So you guys, you should actually make use of Mutsine. This is rain season, it's a lot of it. Isora. Wakawandisa zvimwe zvisikaite zvokuti vanokwanisa kufushira hama dzavo. You can actually send this to Europe or to any part of the world through DHL, I think. For especially people in Europe, they don't have this. So in Africa, we are blessed. We have this. B and A. B benefits to humans, prevents ulcers, prevents digestive disorder, reduces belly fats, and prevents memory loss. Yes. And no better script. Yeah, you need a script so much, but my memory is getting better. We'll see the scene today. Thank you, Mnyaradzi. Thank you. Okay, last one.
Yeah. Yes, ndafara nditina Botswana we. Yes, ndafara Botswana iribo. Batanya munoyema ndoda kuzokuonai. Babatanya ndiwe. Babatanya vari kuuya live. We are going to schedule for his live after mine, and then we're going to have Tete vanoimba vai. She's going also live. Then we have Maitanya. She's also coming live today. So, okay, we should save the battery. There's no Zesa in Zimbabwe, guys. You have to forgive us. Sometimes we are behind with our release. It's not in our hand. There's no Zesa here. We have a lot of power cards. Right. Indopesire from Abasi Manch. How to prepare ST. Get a handful of fresh leaves. Wash well. Cut and put in sufria. Add a cup of clean water. Boil for 10 minutes. Save and drink the soup. Yes, that's true. I agree with that. That's what I also do. Yes, I'm actually happy that actually a lot of people that are interested with this plant, and a lot of people actually know it, and they're already drinking it and eating it. So guys, I would like to thank you. I'm off for today. Actually, we are going to schedule for Batanya's interview. I think Batanya's live in the next 30 minutes. Okay. Say goodbye now. Goodbye.